ndambofunga kusaya unogadzira video ka bandazonza hayo wakaya kuti nyaya yemetition ita plan 2 dzokuti uri kuona sei nyaya tumela makulu azvina kumira zvakanaka ndadzoka zvekare ndine imwe nyaya iri kunetsa panapa iri kunzi Chamisa stands firm as Mnangagwa cracks open. Vatotanga vakomana veAfrica Beautiful Urundi ndo vanyora nyaya iyi muri Zimbabwe ende mozeni kuti inini sa nyaya yemetition ndechida kuya ndiweke nyaya semetse ticonfirm kuti chokwadi here kana vatamba ndipfungwa dzevanhu. So panapa manyorera vakazvita vanyora vakati the Zimbabwe main opposition leader Nelson Chamisa is standing firm there will be no government of national unity GNU. Ando parunzi yembatanidzirwa hurumende hakuna izvozvo. Okay, ndo manyorera vari kuita regeza tidzike timboona kuti zviri kumeka sense zvakuta zvikanzi GNU between him and Emerson Mnangagwa the country he says will only move forward after fresh elections are held in Zimbabwe, and fresh elections in Zimbabwe can only be held after the dysfunction of the toxic political environment and leveling the electoral playing field. Meanwhile, the ZANU-PF leader Emerson Mnangagwa has been trying hard to get Chamisa into a GNU with ZANU-PF. Wachikuita ndizoseka ndisandapedza kuverenga muri Zimbabwe njokuti ayo angatoonesa nechokwadi ayo imamane madhara aya munongoona zvanobuda uchitaura angataura nepafair chapu chapu handisi kuramba zvangu I know kuti iwewe you don't love ZANU-PF autodi ZANU-PF anditi maybe nandido futi but ngataura nechokwadi madhara aya akataura pafair chapu chapu hapana kana one day rakabuda uchiti Chamisa yoyo atite GNU papublic hakuna zvakadaro but this guy chikundinetsa chekuti ari kuzvitora kubi but regedza tuone because vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora vakati uyu anorwara mana vanogona ngavataura chokwadi pamwe vane information iri authentic I don't know but regedza tuone ndo basa rangu ndosaka ndiripo the nyaya yemetition kuti tuone kuti nyaya yacho ndechokwadi iri because panapa zvekunzi vari ngumuti vapinde into GNU rinenge ritoriwo drama muri Zimbabwe zvikanzi don't listen to what they are saying in public. Mnangagwa desperately want Nelson Chamisa to get into a GNU with the ZANU-PF. All government systems are grinding to a speechless halt. SADC leaders are avoiding and isolating Mnangagwa. Ini zvangu ndakatarisa apa kapa rikunzi vari SADC iri kuisolata Mnangagwa vanhu ava vanga vari vese guys. That's why zvimwe zvacho zviri kundiitira fun vari kumuisolata zuro ndizuro panapa vanga vari vese kuUganda kwekwe makazvionera mega mimi kuDRC vakaenda vanga vari vese cause chinonzi SADC chi ma head of states vanhu vega vakasangana inyika 16 dzakabatana dzakati isusu regedza tichiita zveSADC so nyika 16 dziri kunzi dziri kumaisolata isusu tiri kuziziva panapa tese chokwadi icho tiri kuchiziva chekuti vanhu ivava vaka zvekunzi vari kumaisolata rinenge ritori drama because tikati vari kumaisolata vangadai vasingalinge kana naRamaphosa vamwe vese nemamwe mapresident vamunoona vari vese vachipoza vachitora foto vese isolation yacho iri papi tiri kushuwirawo kumboona one pavanenge vakaisolata but inini I'm not here kuti ndi oppose zvinhu zviri kunyorwa nemuFacebook because tichida kuvanzwisisa zvinhu zvari kutaura pamwe zvimwe nguva vari kutaura chokwadi so vari kuendera mberi vakati SADC is still clear on its position on Zimbabwe. The past elections in Zimbabwe fell short of revised SADC guidelines and principles of a democratic 2021 SADC. Still up today, don't recognize the administration in their member state Zimbabwe. Our sources within say atotanga our sources kuitaze kwacho and straight to the point tinzwe nayo man and it's getting clearer by the day that Zimbabwe will only move forward on Nelson Chamisa's terms, and it is so because the people of Zimbabwe are behind the 45-year-old who is an 84-year-old man clinging on the power and not willing to let the young men lead. Right, manje nyaya iri panapa ndeyekuti anzi tingori pabande kana nekuti nyika ine 45 years yatorwa vamhanya independence but pari kunzi pane munhu ane 84 years ari kuchimhanya asiri kuda kusiyawo basa ipapa but muri yeZimbabwe dzimwe zvezvinhu zvinenge zvichitaurwa nevanhu ava ndosaka ndichiti dini kana ndida kudzifambira nyaya dzichidziweka semedzi tuone kuti zvinomeka sense here. So muri Zimbabwe nyaya yanetsa panapa ine yaita ndizofambira nyaya idzi ndeyekuti pari kunzi Zimbabwe only move forward kana vachinge vanhingirikina nekuda kwemove inenge yatorwa Chamisa kana kuti chichi kutaura chokwadi madhara aya maranira matongero avaingoita kubva kumashure nezvavari kutetezve so ndozvavari kungoita so kana pachinzi Zimbabwe only move forward zvoitanga pamwe Zimbabwe yacho yakamira ivo vari kutotonga vachitoenderera mberi ndozvino zvezvinhu zvinotsamwisa vanhu panapa. Zimbabwe only move forward as if kuti pane kana kuti zvikoro zvakatonza sikuvhura kusvika nyaya yagadziriso kana kuti zvinzi vanhu havasikuenda mabasa as if pane mastrike or anything chiri kuitika nothing zvavaingoita matongero avaingoita kubva kumashure ndo avari kungoita zvamanje manje handiti but inini zvangu
these guys inyaya vanenge vanyorowa panapa nditi their sources within SADC say semanyora varozviita nzi our sources within ma sources avo iwavo vanoda kubvunzwa ma questions because zvinhu zvese tofanira kuzviquestiona kuti tionesane kuti guys chamukutaura ichi chokwadi because maZimbabweans vanenge vaneta kunyeberwa tengere patience rinenge rasvika pakupera because isusu hatingangorambika totochovha dzimwe 5 years dzakambotanga zvichinzi iri kuzoya musi wakati iri kuzoya musi wakati SADC iri kuzodai SADC ine ma Facebook page haina kana kumbozvitaura iri kuzoya musi wakati yozoya unotaura kuti chinchi guys tichida kuti itouyo inhingirigine but namboona imwe futi nyaya yange yataura kuti SADC iri kuya kuZimbabwe so ndiri kudzoka in the next video tichi addressa that nyaya yekunzi SADC yanzi kuya kuZimbabwe.